mukomana nosengezo chabangu okanda mapfumo pasi okonvinza vamwe vanhu vari kufamba aiwa vari loya kuna Nelson Chamisa achiti zvamuri kuita zvakomana azvibudi, uyai mundijoine, uyai kunoko kwamunenge muri kumafuro manyoro musingasangani nemakezi amusangana nawo ekubatwa nemapurisa kana kuopoza kwamuri kuita the ruling party musizosangana netorture kana abduction. Pane mashoko anotaurwa panapa nasengezo chabangu ashamisa vanhu. Ndoti wasubscribe like otina on the bell icon. Anoposta one of these guys vakatogwa paairport vakabudidzwa mundege nawo iye munoiziva. Anobva anyora mashoko ekuti good morning fellow Zimbabweans, hope I find you well. I feel to convey to you this message. Politics of toxicity will never take us anywhere as a nation. I think it's high time we avoid cooking up stories that end up tarnishing our Zimbabwean brand. We have only one Zimbabwe to love. Ari kuyachivakonvinza achiti vakomanaka timone Zimbabwe hani yekuda, saka imime huya mujoine the ruling party musiyane nezvekuopoza izvizvi. But tikuona kuti these guys ava vanozobatiwa opposition ivo vanoramba vachiti hatingajoini the regime inoda kuti iri corrupt, vada kutanga zvavo vachiti toda kuva neclean Zimbabwe. Asi unoti vana Sengezo Chabangu ndo vakomana vari kuti aiwa ngatipindemo muZANU-PF imomo tinoona kuti kunei tokwanisa kuchinja nyika. Amene ntombo reZimbabwe notodi pamusoro maidea iri kuuya naSengezo Chabangu achiti vakomana ava vauye opposition vajoine the ruling party vatange kuumba nyika vachienda mberi. Tinobuderezvi ina comment section medu mudze mafungiro enyu, musangano subscribe like, on the bell icon.